Tinokudokesai mabuja akanaka tauya ano nhau dzanyasi zuva rekutanda mwedzi uno waZvita idi gore rakutopera ndo mwedzi wekugumisira gore rino ra2022 nyasi pokare ndiro zuva rinorangariwa nokuyeuchidzana nezvechirwere chiya choshura matongo kana kuti HIV AIDS. Idi chakamboita kuvhiringa vazhinji asi tinotenda nemishonga yaako mazuva ano kundokabira uchienda. Munhau dzanyasi Chamisa burika ari kureketa kuti wanhu wache wakagopuwa mari nozanu iyoyo ma40,000 ya kwai wari kuzviziva akawanyepa kuti wanhu vachakubvisai pakuvhotapo muchatochema basi. Idi pakatoita kunyangariwa izvezvi taakutoda kuti titozive manje kuti mbanani wanhuwo wakagotora maridzo. Idi wese wakatora maridzo aiwa wanofanira kutoti wabisiwe zviri bei kuti mbani kana kuti mbani. Idi wanofanira kuti wabisiwe nekuti kutengesa wanhu ikweyo iko kwakaitika ikoko. Ticharamba takaringa kuti inenge ichipera sei. Iye Chamisa agotoreketa kutoti ipfumba muromo iri kupiwa wanhu iyi ichinzi kwai chikwereti paribe kana zvechikwereti nekuti waakutopedza kubasa rawo roMP anenge areka obenhukapo kare. Idi heno ipapo ticharamba takaringa kuti zvinenge zvipera sei. Wamunangarwa nyasi wagopa wanhu wanopfuura zviuru zvitanhatu nguwo dzofundo kuchikoro chofundo yepamusoro choUZ. Waitapo kare zvokuparura iri kunzi UZ Center for Surgical Simulation apo pari kunge pachifundzisiwa vana chiremba kuvhuya wanhu. Rekai tigotenda izvozvi taakutomirira manje kuti tione kuti vana chirembawo vanenge vachibhadhawa zvisvinu chere zvinoita kuti wade kuramba wachisenza. Rekai tirambe hedu takandoringa. Kwai hurumende yaakufunga manje kuti ichitande kuti inyorese wanhu wese nokuwaisa padandemutande wakabayiwa kamushonga kodzihwa mupengo wakabayiwa kwese kuri kutatu. Kwai ipapa wanenge wari kupedzisa kubayiwa kwese vanobva wanyepiwa kuti vanofanira kuti wabenhukepo kare kobayiwa kwese. Rekai tirambe takaringa kuona kuti zvinopera sei. Heno kuti wachiri kuwawarireiko kuramba wachindoda kubaya wanhuko iwo wanhu wacho waakuramba kubayiwa kwacho pakatoita kuoma chaiko. Izvezvi kubikiwa kwemagetsi munyika kuri kuita kuhwadza nokuti kushoma-shoma magetsi ari kubikiwa acho. Izvezvi magetsi avari kubika angori mamiriyoni emawati 560 noribodzi 561 megawatts pachirungu. Pakatoita kunyangariwa chaipo. Manji inenge yabenhuka kudererapo kare nokuti kariba aiwa iri kudiwa kuti irambe ichibenhutsa magetsi. Ipapa zviri kubva zvatowapa kutoita kunyongorera chaiko pariba agoziva kuti wachazviita sei. Wangewo iri kundoramba ichindogwa ichimuka. Heno mabi yangu dai wari wamwe watoita kunadzirisa kuti wange ichireke kusenzesa marasha peno isenzese mweya uchaboyeka iko kumuzarabaniku. Rekai tirambe takaona marasha otengesa hawo kunze kwenyika peno zvingaite zviri nani. Rekai hedu tirambe tichiringa. Nyasi dare guru munyika ragotiro zvakareketiwa nodare ropasi zvekuti bepa rokusungiwa kwaFrank Buyanga ribisiwe. Kwai zviripo kwai ipapa akufanira pokare kusungiwa saka kubuditsiwa kwaanga ari kufunga kuya kwabva kwapirigwa naiye mutongi pisira ikwenda. Ticharamba takaringa kuti inenge ichipera sei asi wari kureketa makwai wagoti heno waakatsikana nawo konzi pane iwo wanoita zvematongerwo enyikawa. Rekai tirambe hedu takandoringa. Augustine Chihuri akambotungamira mapurisa nguva yaMugabe nguva refu. Kwai papa agoreketa kuti kwai tsamba iri kutenderera padandemutande kuti kwai ari kukumbira ruregere kuwa nozanu PF njacheba. Kwai papa iye ari kureketa kuti aribe kunyora tsamba yakadando ende aribe munhu akaitira zvisiri izvo saka aribe munhu wokukumbira ruregerero. Rekai hedu tirambe takandoringa kuti zvinenge zvipera sei. Peno njacheba tinenge tichindozoona kupera kwenguva. Mapurisa anoringano zvinoitika munyika wari kupazika nzero kuti woita sei nokuwanda kuri kuita nyaya dzokubiwa wanhu wakapakatirwa pfuti. Ipapa nozuro uno chaiye pabva kubiwa 500 zviuru zvemari yekuAmerica nozuro unobva kwabiwa pokare kubhangi rokuVictoria Falls riri reZB
kukabiwa zviuru 12 nomunhu mubodzi idi zvakaita kuoma chaiko. Unoita kusaya kuti wakomana zviri kuda unyatsoita kuenda kupi. Ipapa zvinondoratidza kuti nzara ndo yanyanya ende vanhu vese vari kundofungidzira kuti mapurisa nemasoja nokuti vanhu vazhinji munyika medumo vanokona bazvo kubatana nopfuti zvii. Pakaita kunyangariwa chaipo. Rekai hedu tirambe takaringa asi tiri kundoimba kuti zvinokuwa nokuchimbidza. Inonzi Tigere Property Fund kwai yagoti iyo ida kuwaka hotera, ida kuwaka umba yemahofisi pabodzi po nomba yokutengesera inoisiwa mastoro inonzi pachirungu mall munhandare yoshowgrounds. Rekai tigoringe kuona kuti vanenge vachizvikona chere kana kuti zvinenge zvitekera sei. Dai wari wamwe waindoitaramukawo wachiisawo kwedu noBuja nokunana Marondera kana kunana Hwedzako koitawo chinhu chibodzi chinoita kuti vanhu vade kuenda ikweyo. Rekai hedu tirambe tichiringa kuti vachazvikona chere kana kuti vanoramba vachindotutira zvese muHarare zvinenge zvazoitawo mhanza zvoisiwa kuBulawayo. Zvava zvatokuwa zvakadaro pakaita kuoma chaiko. Iro guta roBulawayo ipapa raparura nyasi chikamu chechipiri chokubayiwa nhomba yewapwere yochirwere chomheta makumbo. Kwai vari kupedza musosondo wese wapwere wari pasi pomwedzi 60 wanofanira kuti wabayiwe. Rekai tione kuti zvinenge zvichipera sei. Idi wabiyangu kana muine wapwere endai moita kuti wadonedzewe iwo mushonga womheta makumbo uyu zviite zvakanaka wachengeteke. Tikaringa dzomutambo kwai zuva ramangwana wakatamba bhora zvinomwisa mvura ndo pawanenge wachizikana kuti mbanani. Kwai wa19 watakakunyepai mubodzi wawo ndiye anenge achizorinzi ndiye nyeredzi yebhora inopenya kudarika dzimwe. Rekai tigoringe kuti nyeredzi iyi mbani anenge achiisiwa ipapo. Kwai zvichaitiwa mangwana saka kureva kuti musomugowera aiwa tinokunyepai kuti mbanani wanenge wakundawo. Mutambo webhora remadzimai, bhora romanjariya wonetball kwai waisiwa mugrupu ribodzi ronoAustralia, Tonga noFiji pamutambo yopasi rese yonetball yogore rinouya ichatambiwa mwedzi waNyamavhuvhu. Tiri kutenda tiri kuti dai zvatoita wabva nawo kwedu wakunda wazhinji. Tinoramba takaringira zvakanaka kwavari. Tiringe dziri kuitika pasi rese. Nyasi muSouth Africa yamukira iri manyongori. Vanhu wakaita kusaya zvokuita nobato roEFF ranga raenda kopfika mugwagwawo N1 kunzvimbo yoMidrand wachiti wari kuramba kuti Yalusi Wanushi abudisiwe mujere. Pakatoita kuoma chaipo. Hino kuti zvichapera mushejere ticharamba hedu takandoringa. Waramaposa kureketa kuno heno kuti wari kurara chere hope nyasi nokutoti pakatoita kunyangariwa munhu wese akatomirira kuti amboti zvii zviri kuda kumbonyatsoitika ipapapa nokutoti nyasi wangu wari kufanira pamureketo wabva warekera. Nyasi wangu wari kufanira kuenda kudare reparamende bva warekera. Mutedzeri wavo wanga achifanira pamureketo bva arekerapo kare kubvira pakaburika iyo nhau yavo yoparaparai. Wari kuita kuparapara chaiko kusaya zvokuita wakomana. Rekai tione kuti zviri kudini asi wari kuringa nokureketa makwai wagoti kwai Ramaposa akufanira kuti achibude mangwana paanenge achipa mureketoyo mureketo wokuti ndakaenda kozorora. Rekai hedu tirambe takaringa idi zvakaita kuoma chaiko. Apawo Mario munyika yeSouth Africa yabva yaita kupindiwa nochando chaiko nokuti kwai Ramaposa yu abatiwa nomhosva. Imiwe zvakaita kuoma zvinoitiwa nomari unoita kusaya kuti munhu chere kana kuti chii. Idi zvakaita kunyangariwa chaiko. Mapurisa eMozambique aita kusekewa nevanhu vazhinji padande mutande nokuda kwokunzi kwai wagonetsa mumwe kamugwicho kanomakore 6 chaiwo kuzvahwa kuti kwai kagoita vhidhiyo kari kuwaseka nonyaya yawo yokuda chimanja mubudu. Unobva waita kusaya kuti wakomana kana mapurisa achiita kudare wakomana kuita kutsamwa kuti wareketerei chokwadi chatiri kuita. Zvakaita kuoma chaiko. Rekai tigoona kuti wachakaita sei. Nyika yeRwanda nodzimwe 14 dzinosanganisira ana Zambia noana Kenya dzichindodano dzaita chibvumirano chokunyorerana kuti kwai waite inonzi pachirungu single air market kureketa kuti nzvimbo dzawo dzese dzinenge dziri kundoisiwa so nzvimbo ibodzi kana wari kuita zvokubhururuka wachibatsirana munoda kubatsirana.
haidi ipapa wakona rekai tione apa Zimbabwe tasiiwa. Wakomana wabiyedu ana Mozambiki, Botswana, Zambia wese wandorimo, Namibia wese warimo, isu basi ndisi tasara idi zvakaita kunyangariwa. Idi tinondoimba kuti ramangwana aiwa tichakonawo kuzopindawo imomo, rekai tigoona kuti zvinenge zvipera sei. Nyasi kwaiya makore 20 kubva panyura chikepe chakanzi the Jula chokuSenegal kwai chakagwarasha vanhu vanoita churu chibodzi nomazana masere. Pakaita kunyangariwa unosaya kuti kohoko naye wakomana muAfrica paribe vazhinji vanomboreketa nozvazvo, unoita kuzvisaya kuti sei zviita kudando, asi zvakaita kuoma chaiko. Tinondoramba tiri kuti mweya wakapfayo aiwa ngaizorore murugare, kwai kwakandopona vanhu vanoita 64 chete. Pakaita kuoma ipapa pano nyaya chaiyo. KuNigeria kwai wagoti hurumende yavo yakurudzira kuti izvezvi wapwere wari kupuraimari wese wagofunzisiwe wachifunzisiwa nomitauro yavo. Kwai chirungu chiri kuramba chichivavhiringa zvokutoti wakutokurudzirwa kuti wafundisiwe wachifunzisiwa nomutauro wavo kuti zviite zvakanaka. Dai kuri kwedu Buja idi tatoita kufara, takutoshuvira kuti dai paita vanotinyorerawo mabhuku kana kuchinja mabhuku ari mune mumwe mutauro wachiisawo kwedu Buja, kuti kana takuda kuzopuwa mvumo yekuti tireketewo muroketo wedu mudare reparamendemo, aiwa tinondopuwa tichibva taziva kuti tirikubva taita kupitiridza chaiko tichienda hwii kubenuka. Rekai tirambe takaringa iko zvinoperera. Wapambepfumi weMorocco kwai wahwinha izvezvi kuenda mberi kwavari kuenda kumutambo wepasi rese yeWorld Cup. Rekai tigoringa kwazvinoperera. Ndini wenyu mHanduwe WeNhau.